tinoziva kuti vazhinji vari kutambura kuinterpreta situation yatiri iye zvino, nenhau yekuti the normal system yatakajaira yepolitics haisiriyo iri at play. Saka vazhinji vari kutora zviri kuitika vachizvilinga nepolitics. Aiwa, hatisi panguva yepolitics, tiri kudhila necrisis. Ndo mamiriro akaita nyika yeZimbabwe. Chinhu chinofanira kukuratidzai kuti munyika mune crisis, ngatitarisei kubva pasi tichikwira kumusoro, because pamwe pacho tikatanga kumusoro zvinozonzi muri kutageta mazita. Ngatibvei pavillage level. Tiri kuona zvinhu zvatisati tamboona muzvikoro kwekumamisha. Vana vakusvika pakuti kutadza kubhadhara fees, vakunzi pakubatwa zvipfuyo, mbudzi, matanga nezvimwe zvakadaro. Tobva ipapo, misha yatinogara, ma-ancestral lands, pari kuitwa ma-demands from sabhuku mari dzinodiwa, dzinenge dzichinzi pari kudiwa mari dzakati kuti paitike zvakati, pari kudiwa chibage kuti paitike zvakati, kuisa tombstone kugadzira makuva kwatajaira kuita, vazhinji vanoita muna August. Pari kunzi sabhuku kana kuti ishe wemuarea imomo anenge achida $30 kuti zvinhu izvozvo zviitike. Asi tine situation yekuti masabhuku ese nemadzishe ese vakaenda kunorejista kuhurumende kuti vange vachibhadharwa negovernment. Asi pari zvino vakuita follow up, kuenda kunotsvaga mari, kunotsvaga kubatira zvipfuyo zvevanhu vakavatenderedza munharaunda. Izvi zviri kunyanya kuitika kumadzishe nemasabhuku akaiswa nezvigananda, ekuti vangosvika ungonzi ndimi maakupinda ava havasirivo. Hadzisi nzvimbo dzese dzavakakwanisa kuita izvozvo. Pane dzimwe nzvimbo dzisingakwanisiki kuti Mnangagwa anouya achichinja ishe kana kuchinja sabhuku wemunharaunda imomo, dzakaita senzvimbo dzatinobva isisu, because nharaunda idzodzo dzinenge dzichigara vanhu wemutupo umwe, wedzinza rimwe. Saka haugoni kuti iwewe vanhu vari vairi mufamily wosvika kuti ndo madzishe enyu kana kuti masabhuku enyu. But tine ma-resettlement areas akaenda munzvimbo dzanga dziine madzishe anozikanwa, vanhu vapinda imomo, ndo muri kusvika muchigadzirwa madzishe efeki, ndo madzishe ari kusungurudza masi. Then tokwira toenda paissue ye-looting ne-mining yaakungoitwa iyi yekungoti ane badza rake anongotsvaga muchaina wake woshandidzana, wogadzirisa mapepa, wonzi tagadzisa mapepa pane mine claim. Mapepa ari kugadzirwa zviri pamutemo, asi approval yemaprocesses iwayo is corrupt. Nenhau yekuti we cannot have a country yekuti tinoita unplanned mining, yeungonzi iwowe uri kuchivhu, pongonzi paita diamond pakutonzi isai fence taakuchera. Tobva toiti kwaManikaland konzi kwaita gold potonzi itai fence taakuchera. Konzi kumuzarabani kwaita oil kotonzi isai fence taakuchera. Konzi kwakati kwaita chrome ponzi isai fence taakuchera. Izvozvo hazviserve purpose. Future yenyika inorongwa. Mukawana mineral resource, munobata nzvimbo iyoyo yombosustaina nyika kwemakore, tichienda lese suppose takambowana diamond kwachiyadzo.
proper governance ndeyekuti tinombofokasa padiamond iroro makore achitofamba, imwe generation ichitorarama ichitopera. Pachiuya imwe generation tichawanawo chrome kwakati yorarama nechrome, imwe generation youya poita lithium. Manje panguva yaMnangagwa pese pane maresources panenge pakunzi ngapacherwe, ponzi taita discover. Chiri kufanira kuzivikanwa nemhuri yeZimbabwe ndechekuti maminerals ari kunzi taita discover ayo manyepo, haisi discovery. Survey yemaminerals ari muZimbabwe yakaitwa kudhara ende inozivikanwa kuti pakati pane chii, pakati pane chakati. Ivo vana Mnangagwa ivavo kukuwana access yemepu yekunzi munyika mune chakati pakati, mune chakati pakati, wakutoti zvese ngazvicherwe mutemu yangu inini yandiri. Asi dai vanga vaine appetite yekuti pari kucherwa mariyo ichienda kuhurumende ichishanda kuwandudza infrastructure yenyika, Zimbabwe pari zvino nemachererwo ari kuitwa munyika ingadai yasvika palevel yeDubai. Saka zvaitika izvi, ruzhinji rwakatanga kutsutsumwa, rwakatanga kugunun'una nemabatirwo ari kuitwa basa naMnangagwa. Ndo pavakati ngationgororei kuti mutungamiri wenyika uyu dzichakakwana here, because maitiro aari kuita nenhafu, makaro nekudestroya kwaari kuita nyika in a very short space of time hazvichakwanisi kuti tirambe takatarisa. Then zvaitwa izvozvo ndo pakatanga vanhu kutaura kuti aiwa izvi ngazvimiswe, izvi ngazvimiswe. Vanhu vari pakutaura ipapo, pakaenda kunoaproachwa vari padhuze ndo pakanzi tiri kumuudza haasi kuteerera. That's when people started mobilizing around the vice president number 2 Chiwenga. Why vanhu vasina kumobilize around Mohadi? Mohadi is a compromised vice president ane criminal cases ekuti dai anga ari munhu ainyara airespect amasi, he was supposed to resign long back. Munhu ane zvinhu zvinonyadzisa, kudanana nevadzimai vevanhu nevana vadiki kwakabuda pachena, nekushandisa maofisi ehurumende kuita zvisakarurama, iwo mahotera ariko nedzimba vainadzo. Zvinhu izvozvo kune vanhu vanorespekta masi, Mohadi angadai ari munhu akarizaina kudhara. That's why vanhu vasina kuenda kunomuaproacha, because basically he doesn't qualify to be the leader of the people anymore. Saka vari kungochengetana kwavari nenyaya yekuti havana nyadzi, havana respect kana ruremekedzo kumasi yeZimbabwe. So people decided to gather around General Chiwenga, right? Vanhu vasarudza kuita izvozvo, information yakatanga kucirculata, maresearches akaitwa. Vanhu vanofungidzira kuti panenge pachitaurwa madiscoveries of criminality ari kuitwa. There was a proper survey and a proper research of criminality iri kuitika muZimbabwe. Ndo saka maakuona kuti hazvichanetsi izvezvi kana taaproacha time yeaction kuti kumadrugs, muri kuona kuti madrugs cartels ari kusungwa each and every day, ari kuexposwa each and every day. Then tobva ipapo toenda corruption. Ma-issues ecorruption ako-exposwa each and every day. We have an issue yaGwamatanga yekuti he is part of corrupt activities. Matenda ndiye ari in charge, and matenders acho anopanana pakuzivana, apananwa pakuzivana. At the end of the day pane mutemo we10% unenge uchitaurwa kuti mari yese inenge ichienda muhomwe mawe. So the document was produced by Energy Mutodi. Nenhau yekuti Zimbabwe is led by a mafia. Anyora Energy Mutodi, he was threatened to such an extent yekuti he was forced to write an apology.
He followed suit and he wrote an apology. Less than a week, he was fired from the parliamentary portfolio yefinance yanga ichiongorora kuti mari, mabasa zvine chekuita nemari zviri kuitwa nemazvo here. Saka izvezvi taona achinyorerwa tsamba achinzi iwewe uri kutitadzisa kuba, saka you need to be fired. Then tobva toenda kune wezvemitemo. We have maissue emamurder cases. Pari kuitwa mamurder cases, vanhu havasi kubvumidzwa kuprotesta. Hakuna nyika yekuti vana vanofa mafiro akaita vanhu vekuwadzana, polisi ndiyo yoenda pamberi kuvharidzira vanhu kuti you don't need to protest. Vanhu vorambidzwa kubvisa shungu dzavainadzo, vachiratidzira kuti hurumende dai yanga ichitonga nyika zvakanaka, zvinhu zvakadai zvikadai zvisina kuitika. Potoenda kunozadzwa mapurisa kuwadzana kuti even vari panhamo vari kuda kuenda kunochema vana ava vatadze kuenda kunochema vana zvakasununguka. Potonzi napolice boss Mutamba, endai munovharidzira vanhu kugunun'una, endai munovharidzira vanhu kuti vasaproteste vakaungana, endai munovharidzira vanhu kuti vasagoverane information iri proper panhamo pari kuvigwa vana, because ndo panga pachibuda upowo wezvakaitika zviri pachena kuti chii chakaitika. So all those murder cases dzakaitika kuvana vaya, they were being covered up, vichinzi vanhu vakada kungotaura chete ponzi tuvirai mapurisa sungai, that is Mutamba. Which means kuti Mutamba himself is now being used to cover up criminality. Chii unopinda papi pakuti paurayiwa vana kuwadzana you were not there? Pamainvestigations ekutsvagwa kwevana vacho kunzi vana vashayikwa 3, you couldn't even manage kuti utumire mapurisa ane unyanzvi nembwa kuti dzitsvage kuti vana vari kupi kusvika pa3 days. Munyika yekuti we have dog section inokwanisa kubatsira kutsvaga kuti munharaunda yekuwadzana imbwa dzichitenderera, we have farriers, kune mabhiza ekuti vanenge vachida kupinda pasikapindiki vanenge varipo, tine motikari, tinewe mabhasikoro. Pashayikwa vana vacheche 3, potonzi polisi haisi kukwanisa kuprovide that manpower. But pozonzi vanhu vakuungana because people they can lead themselves kana vaona kuti hapana leadership. Vanhu vanobatana, they organize, they do whatever they do. Ndo pamaa kubudisa mapurisa, but you failed to search 3 days muchitsvaga vana varasika. But tiri kuti isisu nyika ine zvese, our police ine infrastructure. Zvaisaitika nguva yaMugabe izvozvo kuti panoita nguva yekuti munhu ashayikwa, polisi yotadza kubudisa enough resources kunotsvaga munhu. I remember one of the days tichiri kuita zvematongerwo enyika tiri kwaSimba Makoni, one of our leaders vaenda kumasowe kunobatsirwa nevaprofita kunobhabhatidzwa muna Unyani kuChinhoi. Vari mubishi imomo achibva atorwa negaro. Isisu as the leadership yepolitics within hours takanzi endai kuChinhoi ikoko, but tichisvika kuChinhoi takasvika mapurisa atovako azara nemeshinari yese inodiwa, sabhu akwa yatosvika yapanzvimbo pari kutsvagwa munhu ashayikwa mudhemu. All the resources dziri available for the state dzakanga dziripo. The 3 days dzakatorwa pachitsvagwa munhu dzaitorwa maresources ehurumende, weparks vese vauya vachitsvaga vachibatsira. But we have a situation yekuwadzana kuti pakashayikwa vana 3, the police couldn't even deploy enough resources, even dogs dzekuti dzitsvage. Nyika ine imbwa dzakatrainwa mutauro dzaitadza kuona kuti pamakaa pakari padhuze nepane vana paya ofemedza kuti mubhuti umu mune munhu arimo. Just like that. But Mutamba couldn't deploy police kuti ende unoita basa iroro. Asi tikati toda kuita demonstration yekuti gunun'une kuti nyika haisi kubatwa zvakanaka, you could find kuti Mutamba ndo paanoenda kuberi. Then fast forward pa issue yerevolution. Issue yerevolution, macomrades, takaparidzirana vhangeri rerevolution tikaudzana zviri kudiwa. Then taakuenda towards time yeaction.
Saka hatirambi tichingoti tiri pakati peaction tiri kuudzana kuti itai izvi. Everybody knows what to do. Kuti kana pakanzi signal yadai, we now know what to do. Saka Comrade Geza vakataura vakati chimirirai muone action. Saka even himself basa rake mharidzo yakaparidzwa, taapa nguva yeaction. That's why makuona kuti even masecrets ehurumende, the classified documents, they are now being released to the public, to all stakeholders, so that we all understand kuti where are we coming from and where are we going. Kana action ichinzi yakuitwa iri kuitirwei, we must understand kuti action iri kuitirwei. Ndosaka muri kuona madocuments achicirculatwa so that munhu wese aone, masi inzwisise kuti when action is being called upon, hapana munhu ari kuwengwa, iri justified. Drug cartels, why are they now being exposed as we speak now? It's because when action kana yakuitika, mass inoziva kuti hazvisi kuitwa out of hatred kana kuti nenyaya yekuti tiri kuvenga nhingi. Saka teererai content yese iri kucirculatwa mumasocial media, mumaplatforms ese iri kunzi ende kumasi. Imimi werengai information iyoyo. Kumadzishe kumadzimambo kuri kuapproachwa naAuxilium Mnangagwa each and every time. Tsamba dziri kutenderedzwa kupublic kuti mudzione, muone kuti vari kuitei each and every time. Kumapostori vari kudedzwa vachishandiswa kumaplatforms akasiyana siyana, zviri kuitirwa kuti muone. Maspeech ari kupiwa nanawo pamuchinguri, vari kutaura kuti muri kuona kuti tiri kukupa hedu speech ya2030, but tarisai kuti mapresenteri atiri kuita information tiri kumanikidzwa. Zvinhu izvozvo zvizivei. Saka tasvika panguva yekuti it's time for justification of action. Saka zvinhu zvese zvichanga zvichitaurwa zvinofanirwa kujustifya kuti action kana yakuitwa iri kuitirwei. Masi yonzwisisa kuti haisi nyaya yefactionalism, hapana munhu watiri kuwenga. They are clear criminal activities dziri in place dzatiri kuti kana taakubvisa Mnangagwa nezvigananda zvake tiri kumubvisirei. Vanhu vonzwisisa, even hama dzake dzoziva, shamwari dzake dzoziva, vanoshanda naye voziva kuti revolution iyi haisi kuwenga Mnangagwa kwete, asi iri kumubvisa nemabasa ake. Saka mirai panzvimbo, musasumuke sumuke. Signal inouya, washanu vakangwara pakauya chikomba. Saka zivai kuti chikomba chichauya. Rambai muri murevolution, tirimo muhomwe inokwana munhu wese. Ngatirambei tirimo, tifambe takagaidwa nemaprinciples atakadzidzisa naparevolution. Tinotenda.